Adi nyanjatsi. Tiripo edimagadi. Nhasi pazara nhasi tiri kuno pamusha paMambo Makuni. Mungatudzire kuti tizivisa vateereri nhau yakusvitsa futi pamba pano pazara nhasi ndeyei? Isusu nhau yatisvitsa futi mukati momusha waChangamire. Isusu kubva kufa kukaita wana. Iye mutungamiriri aitungamirira sangano iroro reJerusarema achiyo ndiye Mike anotungamirira mukati menzvimbo ino anosangano reJerusarema. Kubva pakafa wana haana kana kuzombodzoka kana kuti atsikewo mumisha mewana wacho kufa kwawakaita, haana kuzombobvira adzoka. Saka chaakagona iye kutanga kunamata ndo chinhu chakatanga kuita Mike. Saka isusu zvakatishamisa kuti ko iwewe wai usina kubvira wasvika mukati medzimba dzakafirwa, asi nhasi wafamba step iwewe yokutanga kuti unamate. Uyezve chief akataura akati inini chechi munomu handichaita sei, handichaida. Ko wai iye akaendera mberi achinamata kureva kuti ari kukurira masimba yachief. Saka isusu patikanzwa kuti akunamata kuchechi kwake, takabva tasumuka tichibva taenda kuchechi kwake. Tasvika takabva tamuudza kuti iwewe sei watanga step yokunamata? Iwewe mukati medzimba chawakagona kuuraya, mauraya vana vedu. Isusu takagamuchira vana watakawiga tichiti pamwe tichawa tiri pamwe chete. Iwewe hauna kana kuzombodzoka. Iye zvinezvi maakutoungana maakutanga futi kunamata. Ko izvi zvakauraya vana ava mangwana ko zvakadzoka futi. Saka iwe chiprofita kuti iwewe chakauraya vana ava chi. Tauya kuzoti uprofit. Nonhau yokuti iwewe kana wakutanga kunamata kureva kuti wano humpo ende wano chokwadi chokufa kwakaita chi kwakaita vamwe vana ava. Nokuti kufa kukaita vana ava wakafa wakawandisa. Saka tanga tisingatarisire kuti sofa yo ngatange kutonamata. Saka pinda pamweya profita. Imba ivhesi rakaimbwa kuti wanhu waende kudziwa kuJorodhani. Saka waimbiri wake wakabva waramba wakanyarara. Iye anga akatoisa tsvimbo yake apa. Zvikanzi aiwa iwewe Mike sumuka uprofite tawira tsananguro dzokufa kukaita wana wedu. Nokuti iwewe tiri kwa chief wakataura wakati inini handisati ndakukwanisa kuprofita nenhau yokuti zvakaitika izvi zvakandishamisa, saka sofa handisai ane tsananguro. Saka iwewe zvawakunamata imba ivhesi ramakaimba kuti Mozisi kuti mimi musumuke miende kudziwa munouraya wana wedu. Uyezve wana wedu makawauraya na 12 o'clock. Saka isusu kana taakuuyawo kumasowe kwenyu tinouyawo na 12 o'clock. Nguva dzakafa wana wedu ndo nguva dzatinotanga kuya kuzonotaura nemi. Iye akati ngatiendei paside nokuti tiende kunotaura. Tikabva tasumuka panga wachinamata ipapo. Waimbiri wacho tikawati imba ivhesi roro wakaramba. Zvikanzi handei paside tichibva tanoenda paside. Taenda paside ipapo. Saka Mike yakabva ati inini handina mweya ino wokuti ndikwanise kukupasanurirai. Takati aiwa profita nokuti iwewe unonzwa mweya. Saka zvaunonzwa mweya iwewe profita nokuti iwewe ndiwe wakashedzera misi. Ukashedzera chiungano chokuti wanhu wawe waungane, iwewe ndiwe muprofita. Saka iwewe chikukutaisa kuti uprofite chiprofita. Zvikanzi inini handina kana mweya wokuti ndiprofite. Kubva tamuti alright, zvausina mweya iwewe wokuti uprofite, tichisumuka handi munoenda kunoona guwa revana wamakauraya utiudze kuti kuitawo here uku kwamakaita uku. Saka iye akabva ati inini handisi kukwanisa kuenda. Takabva tamunza kuti iwewe sumuka tiende. Nenhau yokuti haungarambe iwe kusumuka kuenda kunoona guwa makagona kuuraya, asi nhasi hauchada kusvika munzvimbo dzacho sei, sumuka handi. Saka polisi ikabva yasvika. Zvikanzi nopolisi chii chiri kunetsa? Takati aiwaka uya haangatange kunamata. Idzo mhuri dzakafirwa asina kana kutsika zvese, chake kumhanyira kunamata chete kuti ashandise ropa rewana wedu. Kuuraya kwaakaita Mike inhau yokutoshandisa ropa rewana. Ndosaka aine chisimba chokuti inini chechi yangu haife yakatofa ende ndichatonamata nyangwe zvakatooma sei. Nokuti ipapo waitoparidza wachiti nyangwe zvakatotsuka ropa sei, nyangwe zvakadii, isusu tiri kuita sei, tiri kuzonamata. Saka wadaro ndo polisi yendo paikati aiwa iwewe sumuka kauye ndooneta zvaukuita sei, zvauri kunzi uite. Zvikanzi aiwa inini ndakutokumbirawo mangwana ndo pandichasumuka ndichita sei, ndichizoenda ikoko. Saka kubva ipapo takabva tasumuka ndobva taenda kumba. Taenda kumba isusu takabva tauya kuno kuna Changamire. Takati nhaimi Changamire, ndimi here matendera kuti munhu uyu anamate? Ndimi here matendera mudunhu menyu kuti iye anamate? Nokuti michifi makataura mukati chechi iyi mudunhu mangu haisisimo. Zvikanzi naMambo kwete. Takati imi michifi makabhadhara here, makatengwa here kuti munhu uyu aite sei anamate? Isusu nanhasi tichiri kuchema wana wedu nokuti wana wedu hatizive kuti chakawauraya chii. Zvikanzi naChangamire inini Mike ndakabhana masabhuku masadunhu wese ndakavaudza kuti chechi munyika mangu haisisimo.
zvikanzi nachangamire chiregai ndimufonere Mike wacho wakabva wamufonera zvishuwa zvikanzi iwe Mike handina kukuti iwe usanamate here iwewe wakafona ukati vanhu wauya kuzonondiitira noise wakafirwa waya ndakakuudza kuti iwe kana ukaurayiwa nokuti iwe ukushandisa chisimba zvikanzi naMike zvikanzi nachief iwewe unofanira kuenda mudzimba idzodzo makafiwa imomo iye akabva apindura zvikanzi inini chief ndinozvandafunga zvikanzi nachief unozvawafunga zvikanzi zvikanzi alright kana uno zvaunenge waita sei kana uno zvaunenge wafunga asi iwe ukauraya wana wangu nhasi ndida kukubudira pachena kuti iwe wakauraya wana wangu isu takavataurira chief tikati isusu chief kuuya kwataita pese tichiita noise isu tanga tichirwadziwa tichichema nenhau yewana wedu ndosaka mationa pese apa tanga tikamboita setanyarara taifungira kuti pamwe nyaya iyi kai tichainzwa kuti yafamba yakamira yakadai asi takushamisika takutoona vanhu vakutonamata vakutounganidza futi masowe saka hazviite saka paakadaro iye ndo paakati ndafunga dzimwe pfungwa ndo paakasimuka kusimuka kwaakaita ndobva atenda kuMuDhamu police ndobva ajamba parushinga haana kumira achibva aenda kunogadzirisa pepa rake rokuti hanzi ndatora pepa pamasowe pangu kuti hanzi inini handidi vanhu vanouya kuzonondidisturba pamasowe pangu kwete kumba kwake haanotora pisoda zvikanzi ndatorera masowe asi chiri kunetsa masowe achi anotora iwewe chifu wakakubhana wakati iwewe chechi munzvimbo manga handichada asi nhasi iwewe unoenda kunotora pisoda saka ininiwo iye aendawo kuMuDhamu ininiwo ndikabva ndasimuka ndobva ndaendawo KuRushinga kupolisi ndobva ndasvika ndikati officer ndichaja ini ndauya kufa kukaita wana imimi polisi hatina kubvirawo tasvika pamuri isusu tiri kushungurudzika nokufa kukaita wana wedu nenhau yokuti isusu wana wedu kufa kwawakaitaka zvikutodudzira kuti mushonga ava vanhu vakachekeresa zvikanzi naofficer ndichaja ndinohuromba Amai chokwadi wana ava kufa kwawakaita hakuna tsarukano isusu manje nyaya yedu mamiriro yayaita wana kubva kufa kwawakaitiwa takatora Mike naShemu takatora mastatement takawatora maaudio zvese saka mapepa doctor paakatora wana mapostmortem takabva taendesa kupi kuMuDhamu so far docket riri kuMuDhamu hasati raita sei ravhurwa imi wakafirwa tichazokudai kana ana Mike wakudiwa kupi wakudiwa kuMuDhamu muchatorwa muchizotoona kutongwa kwawo saka Major Street haasati atitsanangurira kuti nyaya yana Mike vane mhosva here kana kuti hawana nokuti kubva patakaendesa mapepa hatina mhinduro yatatiita setapirwa asi nhau iripo imimi nyaya iyi iri kuna Changamire ndiwo anosimba nenyaya iyi nenhau yokuti pakazowanika paine mapanga muchechi yawo muJerusarema hamuna zvinhu zvakadaro mapanga duri mutsiguyo zvese zvakawanikwa zviri kupi zviri kumvura zvakanocheka mumvura saka zvinotiwa noumpowo kuti Mike naShemu wano zvawakaita kumhuri dzenyu ndikati saka poitwa sei zvikanzi sofa nyaya haisi kuno kupolisi nyaya iri kuna Changamire isusu tiri mumashure maChangamire iwo chief zvawacharonga nozvawachaita isusu tichange tiri mumashure mawo saka inini ndakabva ndapiwa tsamba naofficer in charge weRushinga zvikanzi chiendai monopa Changamire kuti Changamire dhirai nyaya yematsotsi macriminal ayo yakauraya wana saka inini ndakabva ndauya netsamba ndikati isusu chief tauya netsamba iyi nenhau yokuti awana Mike wakatouraya kuuraya nanhasi Mike kubva pakafa wana anotiza kana akatoshedzwa kwaChangamire anotiza saka chief ndopa wakati alright chirega isu tinyore tsamba tonyora tsamba isu kuti Mike uya kupi Mike uya kuno saka Mike paakawisa chipepa chake kumba nokuti isusu tiri kumushungurudza nokuti ndakamudza ndikati Mike inini handizi muroyi inini mwana wangu makauraya imi nenhau yokuti isusu tiri kufamba muri yeZimbabwe kufamba kwatiri kuita Mike naShemu tiri kuwabata kuti wakauraya wana kana takatosvika patiri kusvika makofini ewana tiri kuyaona nemota dzirimo dzichitobuda kana ukasvika kunowo magirazi tinokwakawanda kwatakafamba pese apa kunyarara kwanga tichita tanga tichimboedza kutsvagiridza kuti zviri kufamba sei saka Mike nharo dzaainadzo dzokunamata inhau yokuti ndakarega inini kunamata ropa rewana harite sei harishande akarombera masowe saka arombera masowe saka kunamata kwake ari kuita zvechisimba chifu wari kutaura vachiti inini chechi munyika manga handichada iye manje kuuraya kwaakaita akuchiona manje kuti inini ndakarega kunamata inini ropa rewana ndakauraya saka kureva kuti inini zvinhu zvangu ndichatadza kuziva kuti zvichaita sei zvichashanda sei saka nhasi manje akaenda kunotorera isusu pisoda pasowe pake kuti isu tisasvike kuti iye aenderere mberi nezvinhu zvake zvaari kuda kuita kuti arambe achishanda neropa rewana wedu saka isusu mhuri yeZimbabwe tiri kutaura tichiti isusu hondo iyi haisi kupera kusvika isusu tafa nyangwe polisi wakarega kumusunga nyangwe chifu wakatadza kumutorera matanho asi isusu mhuri yedu
hazvisi kupera nokuti mhuri yaakauraya yakawandisa. Hondo iyi haisi kupera kusvikawo isusu tafa. Kusvikawo iye Mike akarega kusungwa, Mike anofanira kunge achiita sei? Achifa atere kwakaenda wana. Nokuti isusu hatisiya achinamata nenhau yokuti akauraya wana wedu. Pakauya peace order takamubvunza tikati iwewe officer watumwa, zvikanzi tikati ko peace order ndoyei? Zvikanzi ko imi muri kuenda pamasowe pawo. Tikati tinoenda pamasowe pawo kunoita noise. Nenhau yokuti Mike hatangi kunamata kana asina kupedza nhau yake. Uyezve ngaataure kuti wamwe wacho wanawo wakambofa nei, wai akita simba rokunamata. Imimi officer mawisa pepa yenyu, Mike akabhaniwa kunamata nani? Nachangamire. Saka peace order yaari kutora ndoyei? Uyezve dunhu racho ndorake here? Iye mukuru wenzvimbo kana aramba. Isu hatisi kuenda kucourt nenhau yokuti munhu uya akabhaniwa kunamata. Hatishandisiwe naMike kana achienda kucourt kwake ngaaende. Nokuti iye akabhaniwa nani? Nachifi. Asi dai anga asina kubhaniwa nachifi, kucourt taienda. Saka isusu hatizi kukwanisa peace order tikuenda kunoipa yani Changamire. Shuwa Changamire takasvika tikati chifi ona izvasvika kumba kwedu. Zvikanzi nachifi ini ndakamubhana kunamata. Court munoenda kunodii munyika mangu? Hazviite sei? Izvi zvinhu zvazviite. Saka isusu mhuri yeZimbabwe iyi nyaya yewana haisi kuzofa yakapera. Mike kana aita nharo dzokunamata, Mike haasi kuzonamata, ticharamba tine hondo naye. Kusvika imimi mapurisa eZimbabwe mauya kusunga isusu. Tafirwa imimi polisi yeZimbabwe yacho, muchasunga isusu nokufirwa kwedu. Iye Mike wacho nokuuraya kwake ndiye ngaagara atambanuka aite zvaari kuita sei? Zvaari kuda nonhau yokuti isusu driver akabeutsa bhazi. Ingawani muchisunga wani kuti auraya wani. Uyu Mike uya abeutsa bhazi kauya. Saka ngaasungwe. Chaari kuramba achitendera manje kana Zimbabwe isina kusunga Mike. Isusu kurowa kuti Mike wacho achatera ukaenda wana wedu. Ndinotenda muri yeZimbabwe. Ndira kuti ndikubvunzira vanhu zvazvisati maenda. Muri kuti kwamuri kufamba zviri kunzi Mike akarombera masowe ake. Kuti zviite sei? Akarombera masowe yake kuti yazare wanhu. Mishonga yake kuromba kwake takatoromba kuti azadze wanhu masowe ropa rewana iroro nokuti mabhizinesi yawo yabudirire. Saka hakuzi kutanga kuuraya. Atowane wamwe wakatouraya futi wanokwana kuita 3 musangano imomo. Mumwe muprofita futi akatombofira pamba pake asina kurwara. Saka kutorewa kuti Mike ari kurombera mabhizinesi nokurombera masowe. Uyezve haasi ega, ane wamwe wake waainawo. Saka kutorewa kuti chechi ya Mike haisi chechi, iyi inonzi satanism yatopinda munzvimbo yamama Kuni nokuti mafiro yakaita wana hawana kana kutombomira kungopinda nokufa. Wana wakagara watonyorwa mumbiya wachitoti tida kuenda kunouraya wana iwawo. Ende wakatoonekwa wachitotaura kuti tinyorei wana awa kufa kwa wakaita wakapinda mudziwa wakawanda handiti. Asi masangano aya kufa kwa wakaita wakafa masangano yanoti Katoni, Nyagwiti, Nyatsato, Makuni, yese yari area yari nzvimbo imwe chete. Asi wakapinda wakawanda. Kuno kuwachibva wati Nyamanyanya, Marymount neKamanika. Asi wakapinda dei zvanga zvisiri zvokuromba, waifanira kufa wakaita sei? Wakasangana. Saka zvikutooneka kuti chokwadi isusu wana wedu wakatouraiwa. Ende zvinotori pachena kuti Mike takaramba tichimuona mumaziso medu. Ende tikaramba tichimuona achifamba munomu. Kurova kuti imi mapurisa muchayambisunga isusu. Imomo mumajeri mamakazadza wanhu. Wanga wasingade kusungwa asi wakasungwa nenhau yezvishungurudzo. Saka isusuwo kana makundikana kureva kuti nesuwo tinostepira tichafamba moya yenyu mutivharire, hapana chinenge chakaipa. Ndo mamiriro azvakaita. Kubva pasati pakazoshaya vanhu ava naye zvinezvi pakazotanga Mike nevanhu vake kunamata, uwandu hwevanhu hwakamira sei? Vanhu ava vatye here nezvakaitika pakafa hama dzenyu apa? Kune vamwe wakuzvipira kuti isusu muchechi regai tibude, asi kune vamwe wari kutaura kuti isusu tiri kutoenda mberi nokunamata. Svondoro wakaungana rekutanga wanga wari washoma zviri nani. Svondoro wakazoungana repiri wanga watoratidza kuti wanga wachisvika kupa 100 chiungano chawo. Asi wakasangana masangano nomasangano. Ana Mike wakatoonekwa wachitonyora mazita ewana. Wachitonyora nyorai Chriswero, nyorai Alexio, nyorai Ranziroti, nyorai Isaac, nyorai Nixon, nyorai Tendai naKamara awa. Wakaita vana vomunhu umwe chete. Saka wari muimba yawo yakanga wari wachinyora. Kuno munhu akasvika akabva adzingwa zvikanzi iwe unotitadzisa zvatiri kuda kuita mupi? Zvatiri kuda kuita muno. Saka zvikanzi hamusi kuonawo here kuti imimi wega maprofita Mike naShemu manyora wana ichi womunhu mumwe chete. Zvikanzi iwe haazi mwana wababa wako. Wari kuronga vanhu wakugadzira kuenda kuJorodhani. Zvikanzi iwe haazi mwana wani? Haazi mwana wababa wako. Saka pawakazosumuka kuenda kuJorodhani, Shemu ndo paakaona uyu Tendai achinotsambuka pamba paona kuti paroad mumwe wokufa uyu achinonwa mvura. Zvikanzi ndo pamba penyu here? Zvikanzi zvikanzi ko wadii kurega zvako kuenda kuJorodhani na Shemu uye wadii hako kurega kuenda kupi?
kurega kuenda kujorodhani nekuti anga achizoti wanyora vana vechi vana womunhu mumwe chete. Saka wasvikawo chokwadi kujorodhani vana womunhu mumwe chete wakabva wafa wese wari 2. Wakabva mukoma nemunin'ina wese wakabva waita sei? Wakabva watofa. Saka ana maika ava mhuri yeZimbabwe iyi inonzi satanism yapinda mukati menyika yamakuni. Nokuti dai zvisiri zvokuti zvido mushonga kuri kunamata chaiko kwaMwari hawafaniri kuita zvechisimba. Iye zvinezvi akutanga manje isusu kuta kuti chityidzira kuti torera mapisoda kufamba step isu tisiri kuchema tino mhuri dzedu dzakafiwa. Zvinoita here izvozvo? Maita basa vandradzi.